Ndambo dzikwa ofutira vai guru koma wamira baso. Achana kukone pana. Apana mhosva achangoda chiti kukone. Ipapa pakazara vana mai nini vaviri nevarume vavo vachigara pamukombe ipapo. Vari 4 indiri 1 ndinadiro kwachiwenga. Asi ndakapuwa eviction order. Ndakadeportwa. Ma9 dzekuseti anga kutobikwa baba. Ndichitoti charova D. Ndakapuwa deportation order. Ndisati ndapuwa kapu yangu. Ndakazoona zvekuita ndakupera. Ndakanzwa imwe shasha ichifona. Zvikanzi makaenda kumusharini achibvunza mukadzi wake. Zvikanzi nemukadzi atakaita svodzi rakapera. Zvikanzi saka mukuronga kudzoka rini. Zvikanzi kuti dii. Nemukadzi achibvunza murume kuti urikuita sei? Uroti dii. Zvikanzi tachingoti pamba pangu mai vanodiwo pamba pavo. Zvikanzi chauya kandapedza zvandiri kuita. Handiri kunetswa. Chikwiri? Echokanyi muchauya kana mapedza zvamuri kuita. Chinhu chandakaona ndechekuti hazvina basa kuti une makore mangani uri mumarriage kana kuti wakaroora makore api. Chinhu chiri kunetsa ndechekuti ukashaya knowledge yekuziva kuti utransfer from a boy kuti uve a man, what is required. Unoona nosvika pakunzi sekuri uri a boy angokwanda makore. Ndakazviona izvozvo. And it's unfortunate kuti nobody can really teach you kuti kuve baba wemba unofanira kuita sei kusvika wasvika patrue gospel. Asi Mwari une dzimwe nyashawo dzaanoita even kusina true gospel. Kune vamwe vana sekuru vanotorayira munhu akave baba chaivo. Vanozoshotawo zvimwe asi pane pamwe pavanokususukidza wakasvika. Kozoitawo pamwe paunoti uyo anyanyirwawo uyu. Nina wako anodzikwa pamba pako wakatarisa so. Bamdi pack your bags and go. Iwo gotozoti kumina wako akutobuda ndikuona mufano. Otozomuperekedza. Kuti mai guru wako ndozvavanoita. Ndakatomirwawo. Ingotsvaga kukwenda ndichakuisira mari paeko cash. Unodzikirwa muningira nemukadzi ukaita zvekutamba. Iye zvipara pachitaura neso pane akadzingwa izvezvo. Namai guru mukombe vakatarisa. Indakambodzikwawo. Ndakamira sei? Ndakambodzikwawo futi namai guru mukombe wamira baso. Achana kukone panapa. Hapana mhosva achangoda chiti kukone. Ipapa pakazara vana mai nini vaviri nevarume vavo vachigara pamukombe ipapo. Vari 4 indiri 1 ndinadiro kwachiwenga. Asi ndakapuwa eviction order. Ndakadeportwa. Ma9 dzekuseti anga kutobikwa baba. Ndichitoti charova D. Ndakapuwa deportation order. Ndisati ndapuwa kapu yangu. Ndakazoona zvekuita ndakupera. Saka zvimwewo zvinhu zvaunofanira kuzoziva kuti kana wababa ukaenda paSoundCloud sematichings atakaisa panonzi macouples fellowship anokubatsira kuti uzive kuti uve baba chaivo pamba unofanira kudii. Zvimwe zvacho nawo hazvibve pakungoti mukadzi anenge achingokudheerera. Zvimwe zvacho zvinotobvawo pakuti iwe ubaba hwacho nokuti haugoni. Ozi kuti ugona kuzopa maorders unge uine simba une pawakatsika so. Mukadzi adya chikafu chawakatenga, akapfeka hembe dzawakatenga, uye ari pamba pako wakabhadharawo. Zvino ukati kungochengetanawo naye semazvinya asangana pashuru. Hapana vabereki vari kukuziva. Mukadzi ari kutumirwa hembe nevari kunze kwenyika anasisi vake. Iwe unotumirwawo zvemukati namai guru. Ungawane simba here? Pane mumwe anototengerwa sadza izvezvi nemukadzi anomukira kumusika. Iro rosa rakagara. Richiti zvinhu zvakaoma mabasa ari kunetsa. Mukadzi ari pamusika. One day ucharikitwa nevana vawakazvara. Vachakurangana vagokudhinda. Pamaiti bereka takawanda maiti tichadyei. Nasida kurigarira matunduru. Haufaniri kudaro. Munhu wemurume haafaniri kuomberera sadza raasina kutenga pamba pake. Kana uchitochengetwa nemukadzi izvezvi uri stupid. Ndokutaurira. Enda kubasa enda unotengesa pusha chingoro. Utengesa mabhanana so.
wodikitira kana mango kana maremani chao maremani ari kutengwa mutoni munomu. Ini maremani ukatondigira totenga ndonesa kuti wabikirwa sadza nehupfu watenga iwewe wagara pasofa kana pachituru chako so chawakatenga futi chituru ichocho wodhimanda kutipei sauti muri una sauti wakatenga iwewe. Ukadaro manje unenge wane right yekuti uti kumusha hamusi kuenda muchaenda gore rinouya. Tine urongwa nemipana apa wakawanda wanda. Wane simba iro. Yes. Awana ukuratidza ubaba hwako mubedroom sechikota zvisina nemasarezi. Yes. Yo baba yo. You are a he-goat. Vana ngavabude baba vakapfeka uniform yawakatenga so. Kuti vana vangu vari kuenda kuchikoro. Kana vadzingwa iwe ndione kuti headmaster kwete kutuma amai nekunyara. Headmaster kuti muri murefu akadai so atadza kupetera 15 plus. Unosvika iwe woti headmaster pane mari dzangu dzisati dzapinda maaccount. Hautauri kuti handina mari. Unofanira pane mari dzangu dzisati sei? Pane dzisati dzapinda ndiri kumhanya dzinopinda pane vandakaitira kabasa. Wobva ikoko chinopindiguka in 2 days woti dzakazopinda. Wovapa mari yavo.